Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kakukuya panini channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya ya Simba Chikore. Simba Chikore uyo ari pakati pe kunetsa nemukadzi wake Bona Mugabe. Ndofunga tese tukuziya kuti they are going through a divorce process. Vari kumaisa papers avo a divorce. And for the first time, Simba Chikore aita a public appearance muri Zimbabwe. Pama pictures ake amuri kuona ari pa airport apa receiver body ya baba Guti muri Zimbabwe. Ndofunga tese toziva kuti Simba Chikore anopinda zayoja ndoma pictures ake atata kuvigira yarapo. Ndofunga wakawanda vasingaziva kuti Simba Chikore ari kupi, akazviwanisa kupi aiwa. Mkomana ngasina kuwanda but aisangoita ake public appearances akawanda, saka takuigirai his first public appearance yamuri kuona apa after nyaya dzake dze divorce na Bona dzabuda. Thanks for watching muri Zimbabwe.